mauya zvakare. Pana ino video yechitatu, video yechi4 ne yekuratidza 3-star bonus. 3-star bonus inombofamba sei? Nevanhu vamwe chete ivavo vataona kumashure. Petron Pay inozovaisa pamagrupu vanhu vatatu. Iwewe wobhadharwa futi nevanhu vatatu. Vambokubhadhara pekutanga paya pavangojoina wapuwa indication bonus, ukazopuwa futi binary bonus, izvi wakupuwa 3-star bonus. Inombofamba sei 3-star bonus? Inombofamba sei 3 bonus? Ngatitarisei apa tione kuti kona to vanhu vatatu avo, mumwe akatenga barrel re$25, mumwe akatenga barrel re$249, mumwe akatenga re$99. Saka mabonuses mari dzavakatenga nadzo dzese 25 yakazanganiswa 25 plus 249 plus 99 tobva yaonekwa total ye379. Saka pa 379 kubva paitwa 10% yevanhu ivavo kubva wapuwa iwewe yange $37.30. Ngatizvione practical tinyazozviona zvichiitika. Iwewe ndiwe uyu wakuda kupuwa 3-star bonus yako yevanhu vatatu vawakaudedza. Munhu wokutanga wakadedza uyo paakabhadhara $99 wakambopuwa $9.90. Iyo zvinezvi munhu wechitu uyu wakadedza uya paakabhadhara iye $499, barrel $499, iwo wakambopuwa $49.90. Munhu wechipiri wechitatu uyu paazouya wakamudedza achingobhadhara futi vabhadhara $249. Saka iwewe paakabhadhara $249 wakambopuwa $24.90 yeindicatio bonus. Saka panapa izvinezvi vari vatatu kudai mari dziya dzinodzokororwa futi yoedwa 99 plus 499 plus 249 yobva ita iye 847 yevanhu vatatu vaya vakadedzawo. Saka zvinozodai so manje iwe unobhadharwa sekudai manje yobva yanzi 899 iyi 847 iyo times 10% unowana chi $84.70 yaunobva wapuwa mari iyo inobva enda kwauri. Saka ndo inonzi 3-star bonus iyoyo. 3-star bonus iyoyo tinokutendai panapa. Saka zvakadaro kuti masvika apa manzwisa makuziva inonzi mubayiro umwe wacho wamunopuwa nevanhu vamwe chete vamunga makaunza. Saka kana wasvika panapa panzvimbo ineyi, kana kuri kutanga kwako, uchiri kutanga kunzwa mavhidhiyo ana edu panapa channel pedu, tinokumbira kuti ubva izvozvizvo hauna nguva yekupedzisira, hauna nguva yekutambisa nokuti nguva iri kutoenda. So hapana kuti anzi mangwana haasvike. Enda kune munhu akutishira newe vhidhiyo ineyi ukumbire code, link yedu ndoiri kudzasiyo. Musati maenda tinokukumbirawo kuti mutitendewo ana kutifarirawo nekuisawo like kapadzasi apo pane button re-like, klika ibutton iro, mobva maona resubscription, mobva masubscriber kuti murambe muchiwana maaccess kumavhidhiyo edu. Ridzai bhero iro kuti kana paine chitsva chataunza munobva maziviswa kuti kwaane chitsva uko padzasi apo pane bhero. Ndiri kutendai mise nekuteerera.